social media mandinoswera ndiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Mazano ndiri kugara ndirimo ani ndotogara ndirimo mumastreets machona ndichifambisa nyaya. Remember kuti ndini referee pagame iri anditi ukaona uri celebrity wemuZimbabwe isati akutaura paSaint TV usati wakupisa anditi so chiterera kana unga usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo kusubscribe tena on your notification bell kuti pega patino upload my videos you'll be notified. Also if you want to market your stuff paSaint TV uchada kuti kumarketere aiwa asekuru varipo tinomaketa. If you are around Harare unogona kuti bata panamba dziri panapa, namba idzi dziri panapa isi totoita basa racho nditi tichitoti maswera sei zviri kudiva zukuru kwese kwamuri. Right, vazukuru pane maphotos naiza boom ndati paita rufu ndianafa chichiri kuitika. Ndangosangana ari maphotos ndikati chii chaitika. Maphotos amuri kuonawo ari kuita ungati ameno pane rimwe rebhaisikopo ravari kuda kutipa nditi bhaisikopo ravari kuda kutipa here kana kuti but chazondishamisa ndechoti uyo ari pamberi ndiye Naiza Boom, is the director, the man behind the scenes anditi Naiza Boom. Dai vanga vari vana Black nana Duff vega wabudikira ndaigona kungoti pamwe kuactor, but this man anoita futi zvemusic and it is a musician. He is multi-talented, he is a musician also. Ndiye anodirector, the writer, anoita a lot of things. Kana kune munhu anobata basa sebasa ndinaiza Boom anditi so ndaitoti ayo ndichatoenda ndombonomuona tomboita ka interview kadiki naye timbonzwa kuti ndezvipi zvavari kuronga pamaphotos andanhonga awo mastreets social media anditi so ndochandauya nacho azukuru kuti gadzirai kunaiza Boom pane zvoda kuitika ikoko. So kana ungasati watosubscribe ikoko enda kuchannel yakanzi Naiza Boom, also kuFacebook page rakanzi Naiza Boom unogarira uriko. Dzakakora dzinonanzvana azukuru dzakakora dzinonanzvana pari zvino Naiza Boom ndo iri kurira neSaint TV. So aiwa regai tiite tichinanzvana tikangonhonga zvavo chete zvinoda makuhwa totouya nawo. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle pari zvinotoba tatichi much love